Right guys, kusana kwatukuita zvikare pano paHatirari 263 pano pano kuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kune Zimbabwe Chivhayo, hanzvadzi yaChivhayo yobuda yakadhakwa mboko kuya kunonzi kudhukwensla inoendwa nevakadzi. But mukadzi uyu anga achizviti nini surname yangu ndinoitwa Mrs Chivhayo, ndoko akazvarirwa ari kuzvitiwo kuti Chivhayo wekwavo ndichivhayo uyu. But aiti ndakarorwa nezuro, murume wangu haasi kuziva ndinodhakwa, hama dzemurume hasi kuziva ndinodhakwa, vamweni havasi kuziva ndinodhakwa, ndinomwa doro ndinodhakwa, anga akararadza. But tinodzoka apa pandakatarisa video in comment section ndakaona vanhu vazhinji veruzhinji vachituka kana kushoropodza nyakutora video akaposta kuti ko iye kana arida kubatsira munhu azotorei video iri, aritorerei, ariposterei, ndisatani. Vanhu ndozvavaitaura vachiti mufenzi akatora video anga mukadzi ndisatani. Right, tadzoka apapa ndakazoona mu comment section vachiti idzidziso kune vamwe vakadzi kuti budirai vanhu venyu pachena, kana uri chidhakwa taura ndiri chidhakwa ndodhakwa nemusombo dhiya, taura zvaunoti kudhakwa nazvo. Saka ndada kuti tionesane muri Zimbabwe ndechekuti yakaitika apapa bho here kuti video irakutrenda, isu ana Hatirari takutotora takutoricha senews takuposta. Uyu akazvita mukudhakwa zvekuti anozomuka achitrenda kana ari kurevesa kuti ndakarorwa nezuro murume wake mukomana wake akunoona video iriri. Panobuda chakanaka here ipapo, ndiani anoda kugara nechidhakwa chakaita seichi? Hongu varipo kana wabudirwa chokwadi musati mapinda muwanano. Zvada kuita nguva inoda kusiya muchiona video, pedza kuona video ka usaskipe. Ndine update yagogo vapedza vazukuru nekudya sechicken. Ndatinzwe zvizere. Wakarorwa nezuro saka apa wakudhakwa derere kudai akupa permission iripi foni yako? Namba dzake unodziziva here? Namba dzemurume wako unodziziva here? Unorambwa sei? Auya na mama na mama. Foni yako iripita wire? Brother yangeloka. Yaloka chi? Jacket key. Brother. Wangu achiti wakarorwa nezuro, wakarorwa kwani? Wakarorwa kupiwe? This is a preface. My brother's name is... So how best can we assist you? My brother's name is Leon Chivhayo. Leon Chivhayo. Do you have any contact which you can call? Your name is what? So how best can we assist you? Yes, how best can we... My name is Leon Chivhayo. My brother is Leon Chivhayo, and the other one is Lincoln Chivhayo. Any contact whom we can call? Any contact whom we can call? My father. Any contact? Do you know his contact by memory? Nelad. Last update iyo yagogo vosimudzwa padare maererano nekudya vazukuru. Muri Zimbabwe inonzi Hatirari ndinorova kuseri nekuseri update sezvairi, handina nguva yekuwedzeredza kana kutapudza, ndinofamba neupdate sezvairi zvaizvezvi panyaya dzemanews updates. Hatirari ndiyo shasha. Much love. Akatuka achiti imimi muri varoi, muri kudya vana uyezve ndimukurovesa vanhu nezvishiri. Muna zvere zvishiri?
ndozviziva mambo pazvinogara handina panomboziva ini. Ndinopika kuti zvese zvandichataura pano zvichave zvechokwadi. Ndikanyepa dare ramambo chero richandipa mutongo wakaomarara. Ndinopika kuti zvese zvandichataura. Ndiri kupika kuti zvese zvandichataura pano zvichava zvechokwadi. Ndikanyepa mambo vanondipa mutongo wakaoma. Chisairoko pasi. Chitsanangurai motanga nekuzvitaura imi zita renyu. Ini ndini nhingi ndakamhangarira nhingi zvinoti nezvinoti nezvinoti mambo vachinzwa. Ine ndini ancestor zvitya. Ndakamhangarira Silas Tazvitya naRita Pakamisa naLibert nevana vake vakati Puma. Namba dzenyu dzechitupa. Ndakamhangarira Silas Tazvitya nemudzimai wake nemhuri yake vakati Puma uruwi tiripo 5 vakati takauraya vana vavo vazukuru vavo 3 tiri kuda kuuraya mumwe wechi4 mwana wavo sikana nevana vangu nevana vemwana wangu 5 vatakanzi takadya vemukomana uyo agera apo uyo Ani munchekuta munyayo. ndiye akadyirwa kavana. Yapa. Ndoupi. Ari kusumuka ari kuuya kuno. Gagari pabhengi padhuze na Silas. Takamhangarirwa ndirava. Ari kumhangarirwa ndiri. Ndaraenda kumhangarirwa muchezera ukava vakadzi vese ndayo. Vasaenda mambo. Profita zvinoita vanhu musiki. Saka vakataura kuti takadya vana vemwana wangu Bhutwuyu 5 akaroora mukadzi wake 2022 izvo zvane mwana wokutanga wainaye ane 4 months. Saka handizivi kuti vakazviwana kupi vakatituka. Mukadzi akandituka kuti Brarishit atanga ataura urofu akati Brarishit stupid idiot imbwa yemunhu makadya vana vemwana wangu vamayuni muripo muri 5 saka tauya tiri 3 isu. Saka vatituka kudaro mwana wavo mukomana baba akandifonera. Ndakafona ndichibvunza mwana wangu diki akandifonera akati mwana ari kurwara. Ndikazofona ini kuti ko mwana aswera sei. Ndaibvunza uya ane bhadhi. Inini ndoshandisa bhadhi ndoshandisa maminitsi ebhadhi. Ivo rimwe zuva ndomba vati uyu mukuru mwana wavo mukuru paakandituka akambadaira foni yemunin'ina wake akati ko mafona sei pafoni iyi ndikati ivo wani iye mwana wa bhudhi vangu Libert anonzi Libert Tazvitya. Totenda mama. Tazvitya Silas chiche. Tazvitya yanzvadzi yangu. Ndiani mwana anonzi Libert. Akandituka akati mafonerei pafoni iya tatenda. Ndikati aiwa. Akatuka achiti imimi muri varoi. Muri kudya vana uyezve ndimurovesa vanhu nezvishiri. Munazvo here zvishiri? Ndozviziva mambo pazvinogara handina panomboziva ini. Tiri kutongozvinzwa vachizvitaura ivava kumba kwavo. Saka mai vati Libert Tazvitya futi. Libert Tazvitya mwana wavo. Asa pane mumwe futi. Mwana wavo tatenda ndiye akanga andifonera endaitovhunza mwana airwara. Uyu ndobva adaira foni ndikati aiwa maminitsi handina wanofana kubhadhi afone kunet1. Saka yeye ndobva anditi kana musina mari yachona yekufona ibvai maregera. Tanga tichitoda kutoenda kumba kwavo isu nemunin'ina wangu anga abva kuZambia.
Munina wangu akati ndikazoenda ndontaura mazwi akawanda ndomba taregedza. Mangwana achona ndo pakabva patuka amai vachona. Vakomana uyu mukomana uyu aivepo. Nemukoma wake. Nemunina wangu takamira kudai tiri 4. Vakatanga kutuka. Saka ini ndakashaya kuti zvakamira sei. Ndomba mukomana uyu. Ndomba vatora audio. Vachituka. Vakatorwa audio mufoni. Foni yachona tinayo pano. Vaituka kuti takadya vana vevana vavo baba. Aituka ndiani baba? Uyu akazotuka ndirita pakamisa. Mukadzi waSilas. Aituka pafoni. Aituka pafoni ndo paakandituka zvekundituka zviya. Akati makadya vana vamai uni 2, waEverini 1, vane ruve 5 vemukomana uyu igotwe rangu. Inisi takabva tashaya kuti makuva emwana uyu vemwana uyu vari kupikana mukaverengo kubva 2022 pane vana 6 here nekuti yenhari kuyamwisa 5 takadya. Asiyani vana vangani vakafa. Une vana vakafa here mukomana? Vangani? Wakaita miscarriage mugore ripi? Ubva azoita imwe mimba babata mwana. Mapedza here mama kufanana? Pedza. Gara here. Mabudza pakuti mimi mudzimai akakutuka achitaura mashoko ane foni. Mabudza pakuti kutanga akakutuka ine muromo wake aiti mboka imunhu. Akatuka ari pafoni ini kwachikona ngomba ndokuzivi kubva 2022 andautsika kuonekwa. Tsai matiribati zvekare mwana waSilas akakutuka yafuti kuti muri varwe muri kudya vanhu muri wese vanhu zvishi. Muri tsai Silas paakataura mashoko ehuroyi kana paakakunanga inapa. Silas uyu akataura nevazukuru vake kuti mai vako vari kudya vana. Pamuri imini. Vachireva ini. Uyu Silas kwandiri haasi akataura kuvazukuru vake ava akataura kuti anoda kuzodya mwana weuyu. Silas haana kutanga kwamusi. Akataura kune uyu nekune uyu. Rita akataura pafoni kwamuri. Pafoni direct. Ribati akataura kwamuri imi direct. Silas haana kuti vakatawana. Uyai. Mwacho. Ndiye mukoma weuyu. Ndiye akaudzwa naSilas. Ndiwo vaifonerana naSilas ivava. Auseke. Comrade, munonzani zita renyu? Ndoti Vatemba Mafumo. Muri chii chaSilas? Muzukuru waSilas. Ane mashoko aakakupawo here Silas anoenderana namai vako? Akati kuti ndimai wanya. Antaurai. Akati kuti Silas. Inini ndichidaidzwa naSekurukuma. Sumuka hii mutaure zvino. Inini ndichidaidzwa naSekurukuma kwavo. Vakandidaidza nyaya tichitaurirana pafoni vachinditi muzukuru uya kunoku unzwe nyaya dziri kupi dziri kunoku. Vakatanga kurondedzera nyaya dzavaindidaidzira vaizama kuti no mai nini vako vari kurwara, but pakurwara kwavari kuita pari kubuda mashoko anoratidza kuti amai vako nevamwe vavo ndo vari kukonzera kurwara kuri kuita mwana uyu. Kuri kunzi kudii sekuru? Vambwa vati ayo ipa rega ndipe mbuya vako foni vanyatsokutsanangurira unzwisise. Vakambwa vapa mbuya foni, mbuya vachitanga kutsanangura vachizama kutaura kuti amai vako vari kudya vana, vari kudya vanhu, vari kudya naningi vachitaura masaavo esaka vari kudya navo. Saka inini muchiri kunge mandidaro ndakati no sekuru ndinoya mangwana ndozonyatsokunzwisisa ndiri paground chiitsanangura nyaya ichi. Inini pakufunga ndakubatanidza nyaya iyi ndikati no mai nachikona mombe
pachavo. Inini kuti ndiende uku ndinonzwa nyaya iyi, no, handikwanise. Sekuru ndakachizofonera ndikati no, sekuru inini handichakwanisa kuuya kupi ikoko nekuda kuti nyaya iyi makutigadzirira chakaipa. Mangwana munenge makuzonditonga kuti muchinditi wakati but muri kundidaidzira nyaya idzodzi, saka inini handisi kuuya. Ndakamba ndaramba kuenda kwasekuru. So inyaya dzakungofamba vanhu vachifonerana vachitaura vachifonderana kusvika mbuya vakachizokwanisa kufona pafoni pangu. Inini vakuti no, ipa mama vako foni nditaure navo. Ndikati kwete, hamutaure nyaya idzodzo pafoni pangu, handidinganodzika sei kudzinzwa nekuti zvamuri kuita izvi hazvisi zvinhu zvakanaka. Vakachizofona vakuchifondera ivo mama direct pafoni pavo, ndipo vakachitanga kutaudzana mashoko ese avakanga vakutaudzana. Karapo pasi. Cyrus, simudza ruoko rwekuti ndichataura chokwadi pamberi pamambo Chiwero. Ndichataura chokwadi pamberi pamambo Chiwero. Zvese zvandichataura ndezvechokwadi. Zvese zvandichataura ndezvechokwadi. Ndikataura manyepo mambo vachandiranga zvakaomarara. Ndikataura manyepo mambo vachandiranga zvakaomarara. Alright. Nyaya dzataurwa madzinzwa here idzi mukoma? Ndazinzwa. Munodziziva? Ziva ndinoti zivei zvimwewo zvataurwa ndozvandisingazive, ndoziva zvimwe zvacho. Munoziva zvipi? Zvandoziva ndezvekuti mwana akarwara. Mwana arwara aive mukicheni, kuti mwana wepari zvino izvo zvaari kurwara. Ndadedzwa ari mukicheni, ndakaona mwana achitaura achiti, iwe ndiwononzi Cyrus. Ndikati mwana anga nditi iwe ndiwononzi Cyrus. Ndobva ndamboramwa, ndobva ndabuda panze. Ndikati mwana angati ndonzi Cyrus. Kanzi aiwa mwana ari kutaura uku kurwara. Handiti ndobva ndadzoka ndikati ari kurwara zvekuti angatiti iwe ndiwononzi Cyrus. Kanzi aiwa isusu pari zvino tatumwa, tinotora kutoenda nenyama yedu. Ari kubvunzwa neuyu naLiberty, munoda kuenda nenyama ipi? Kanzi iyoyi iri kutaura iyoyi, tinoda kutoenda nayo. Kupi? Kwawikiro. Kwawikiro kunani? Kuna Enzisi. Enzisi nani. Vanhu vakataurwa indakaziva Maimanika, Kwanzani, mumwe vanovaziva vakazinge vakufonerana. Wani uyu akataurwa uyu hatimuzive. Tikati uyu munhu ndobva vazofona futi vari maichikonombe vakuda kubvunza manje kuti kuna mai nhingi here vanonzi, kuna mai nhingi here vanonzi maybe vane vana 2. Kanzi variko, vanzi variko. Ndikati no, nyaya ikai iri kutaura mwana hwinyarara iyi. Ndobva zvati matipisa taakuenda asi tiri kunogara madziro. Ndobva zvagara ndatoenda hangu pakuni ndione dadedzwa. Zvinhu zvachona izvozvo zvainzi tongoti kutaura kwemwana, tangoti mwana aitaura kuti taingoti kuda zvichiiriso zvichitaura. Zvichiri zvinotaura sei? Apa zvinoitika pakukura kwedu tese vanhu. Munhu akarohwa nezvinhu, handiti akapfungaidzwa, zvinobva pari zvitoti matipisa taakurwa pasi, zvotorwa pasi zveshuwa, handiti ndo chivanhu chatoziva. Tangokurawo tichingoziva history iyoyo, ngoziva kuti chishiri chikapfungaidzwa chinoenda. Ipapo makapfungaidza? Ipapo akatopfungaidzwa. Naye mwina? Aiwa, vakatopfungaidza mukomana ndiye akatopfungaidza. Mwana wenyu? Alright. Mwenda yanza chikona mombe. Imimi pane zvataurwa hamuna kutipindura. Tabvunza kuti mhosva yamuri kupomerwa namaya nehama dzadzi dzenyu muri kuiziva here? Mukati munoziva zvimwe hamusi kuziva.
zvamuri kuziva zvimwe zvacho pane zvataurwa nevava ndo zvatoda kuti mutaure pane zvataurwa nevava nachandizwa bhosi inini handite zvefoni handina kutaura navo handina kudii handina kutaura nahanzvadzi yangu. Mukomana uyo anonzi Temba Mapfumo uyo makataura naye kuti kudii? Temba ndakamuti uya unzwe zviri kutaura mainini vako nchira mwana wangu murwere. Ko kuti amai vako ndo vari kudya vanhu? Izvo zvakazongo vaiva kutaura nemuroora wavo. Makazvinzwa here vachitaura nemuroora wavo? Izvo no vanenge vachingotaura vari vega vega pamafoni, asi inini izvozvo handina kuzvinzwa. Asi pandakazonge ndakutaura ndakati no, ava mapara dai vauya ndichireva hanzvadzi yangu tashanda pamwe chete, mwana uyu atsanangure ivo vachinzwa tione kuti nyaya tingaisovhe sei nekuti ndo hanzvadzi yangu. Isu kufemiri kwedu kazhinji hakuna varoi, izvi zvatanga nguva iyi. Kubva ipapa handina kubvera ndafambidzana nehanzvadzi yangu kana kutaura naye kana ipapa kuti vakazombofonerana neni vachitaura neni zvakati hazviite. Kana Temba yeye paangoregedza kuuya achitaiwa kuda mangwana munozondipandukira sekuru nehanzvadzi yenyu makutiripisa bhozi vazukuru vandakatombovaripisa kakawanda pane dzimwe nyaya dzinoitika. Hanzvadzi yangu inondedza kuti kuno ndakonana nevana vangu ndotosvika ndotora munhu wacho muzukuru wangu ane problem ndonangana naye otoripa zvaanoripa avo tini handidye zvekuripwa imi bhuti torai zvenyu ingave mbudzi ingave huku judgment ndindopa nhasi ndozomunanga horoi kuti zvaita sei. Murwere udai tabatsira nechepamurwere ari kutaura. Saka imimi kumusha kwenyu ndo mabatsirirana munoita here pakurapisa murwere kuti kana mumwe akarwara munonangana munoita kuti paitwe mashoko ekunzi ndiye ari kurova. Sekufunga kwenyu munozobatsirana zvakanaka. Mwana ari kupenga ari kutaura izvozvo. Ina handina kuti mwana zvaari kutaura ichokwadi. Mwana ari kupenga hanzvadzi uya tinzwe mashoko emwana ari kupenga pamba pangu. Inzwa ichikona munhu. Vari kuti vane audio kavana. Vane audio yakasendwa naadzimai venyu vachitaura vachinanga vanhu ngoyi kuti ndimi kupedza vanhu ndimi madii ndizvozvo. Mimi nemuromo wenyu chikona mombe mapupura kuti inini handina kutaura navo izvozvo handite zvemafoni asi muroora wavo kuratidza kuti muri kuzviziva kuti mukadzi wenyu akataura mashoko ewayo. Ende tobva taongorora futi nyaya yacho kuti mudzimai wenyu aripo pasamanisi ramambo ndizvozvo mabva mamusiya kumba mukataenda kuurwere bva mauya imimi kuti musikoti ini handina chandakataura asi muroora iye asipo pano. Saka isusu I think zvatingaite changamiri sungai muroora apiwe mutongo wokuzvidza dare kusauya kudare ipo paine nyaya yakaomarara kudai so opiwa samanisi orega kuuya anoda kuripiswa ouya pano svondo rinouya nevana vake vaakataura nazvo vauye vazopupura nyaya yavo. Chikora mombe mudzimai wako aroorwa kudarika vaenda kuurwere. Saka tinoziva kuti mangwana akadedzwa kudare achazofunga kuti akazvenga nekuurwere nyaya inopora. Tikumuda musi wefriday zvendonwe ngave nembudzi yedare. Vakashayika mbudzi vodi mari inotenga mbudzi $35. Anoti mari yedare nemari yemasvake pane pamwe pandinoda kutaura zvee futi. Mwana uyu ataura zvaka akazonotaura futi ari kwaambuya vangu. Zvatiri kuda ngavauye nenhiri vanhu vese vava vari kutaura kaiva tichatozovada kudari kuno kutemba homwe yenyu kuti vanhu ivavo vese vachiya kudari kudari vachikuitinisira iwewe vanenge vaifanira kuuya nemari yedare. Kana pasina izvozvo tiri kuda kutonga iwewe naadzimai vako tichenesa adzimai vako hanzvadzi yako iyoyo yamunotanga uroi. Zvazvinoita comrade mukauya padare panapa muchiti mwana akataura akazenga musina umbowo hazvishande panapa izvozvo. Kana makaenda kumuprofita bheta muenda muprofita wenyama ari kuuya kuskonanga ava kuti ndo vari kurovesa munhu nezvishiro mazvinzwa ka mukangotaura kuti takapfungaidza ndove yedhongi kumba kuzvikataura hatina purufu nazvezvo toda munhu anouya akamira pa isikotaura uroyi hwevana kana kuti endai munouya nemunhu anosvika asikoburitsira uroyi hwevana padare ramambo pano
ndombo watinodaiwe vaburitswe ezvoshavi racho vamhanye ya DSA. Kwete ngoti mimi mukapfungaidza apa ende muri kutaura kuti ari kupenga, ari kurwara, hatichaziva kuti muri kureva zvipi. Ende imimi ndima uya kudari muri kuti hamuna chamakataura nevana. Ndizvozvo akataura nevana ava wacho mamusiya kumba. Saka hatina chatinoenderera mberi ende hatina chatingakupirei nguva yekuramba muchitaura pamberi pedai. Nekuti muri kuti imimi hamuna chamakataura. Akataura wacho mamusiya kumba iye ari pasamanisi. Ndosaka hanzi namambo ngaauye musi weFriday next week. Auye akabata mbudzi yekuzvidza kwaaita dare ramambo nhasi. Iye akapuwa samanisi. Anouya nembudzi yedare musi weFriday nemari yake yedare. Osvomira mberi kwedare. Asi anofanira kuuya aine humbowo kana aine mawitness echiprofiti ngaabva auya nevaprofiti vake pano. Tinovabvumidza, tinovapa nguva chero dzikave n'anga, tingatovapa nguva panapa kuti vademonstrate simba ravo. Zvibude pachena uroyo vanhu. Handiti mazvinzwa ana gogo. Tiri kuzvinzwa mambo. Kutaura kwavari kuita mwana iyeye haana kutanga kurwara ezvino. Bhodhi ava vaiuya kumba vachitaura kuti rumbe anorwara, anoti ndonzwa musoro nedzungu. Kubva akadai asi anoti ndinonzwa kuti dai nangomhanya ndapenga namhanya. Vaizvitaura ivava. Uyezve mwana waEverini wavataura uyu wemusikana wavo. Vanhu vakapumhana uroyi nemwanasikana wavo kumba. Mai vakatobvisirwa gumbeze nemwanasikana wavo kumba, ari mwanasikana ari kubhadhara mai kuti akavananga uroyi pamwana wake mudzimai wavo. Vakatouya ivo vakatotaura muroora akati ndakatengerwa gumbeze naEverini rekuti anga anditi muroyi uyu. Bhodhi ava vakati ndakatengerwa, vakatenga kuna mai vavo gumbeze rekuti muroyi, nekuti zvinhu zvavo zvavari kuita hazvina kutanga izvino. Ribate akambotaura kuti anoda kundiuraya achinyepera kusvikirwa. Svikiro haribve kubhawa rosvikosvikirwa. Roti mai ndifukidzei gumbeze. Ndikatumirwa mwana namai nemudzimai wavo. Vakatanga vatuma foni kuti inini tete ngavauye kuno ndizotaura navo zvataurwa naRibate. Vandiudza pafoni izvozvo ndangoti vana vokwabhudhi vanenge vanopenga anovandanyarara anovandagara. Vakazonditumira mwana wavo netatenda. Akati usanovasiya tete vauye. Ndopa vakasvikoti akanga agere apa. Akataura kuti tete vakanotora ivhu rababa kuZambia. Saka zvavakatora ivhu rababa kuZambia ndoda kumuuraya enzisi. Ari Libati futi yeye. Saka handisi kuziva kuti ndakavatadzire chii vana. Alright, gara yenyu gogo. Inzwai Mr. Silas. Imimi mudzimai wenyu Libati Evelyn tokudai pamusi wechishanu natenoko. Mumwe kusiya ndi mai Yuni ari kwedu kumuroora wamai ava. Ndiye akadyirwa vana 2 nesumwe vanhu. Futi pano. Imimi musati mabva panapa munyorerwa tsamba nasekretary anditika yekunopa mai Yuni vauye kudaro. Amwene vavo ndivavo. Vanonyorerwa tsamba vanonopa tsamba yekuti ari kudiwa pano musi weFriday. Ndizvozvo. Libati, Rita, nani Evelyn. Ndizvozvo. Nemi modzoka pano musi weFriday next week. Tosangana panapa munhu wese aripo. Uya auye nembudzi yekurovha daro yamambo. Hatisoda zvavanhu vanoti vakanga vapiwa masamanisi vanoda kuedza kuti mambo vanodiwa. Mudzimai wake tovapa musati mabva panapa tokupai tsamba. Tinokupai tsamba ichadhindwa. Handiti modzoka musi wechishanu ana gogo. Munouya musi weFriday panapa vanhu ivavo varipo vese. Foni yenyu iyoyo yavai kutuka inayoyo musaisiye. Kana vanetsa kuuya panapa futi. Mhosva yavakaita iyoyo inoendesa kumapurisa yekutuka munhu pafoni. Mazvinzwa ka? Pane mutemo unonzi wecyberbullying. Haugoni kufonera munhu parunhare rwake uchimutuka. Ndizvozvo. Kana vatinetsa kuuya panapa, mahindira iripo paporisa. Tikutumidzira mahindira tokutumai kuti endai munovhurisa docket. Vaende kukoti tuone kuti mumwe haaende here kujeri. Rambai makachengeta ordinary iyoyo musaidzima. Mukatomboona tatoadaidza kudaro ramambo toichitika ngavauye kunotaurirana mambo vanoyananisa ka. Uyai muyananiswe mudzokere kumba muchiwirirana sehama neavo. Saka kana varega kuuya kudare kwamambo, isusu tichaenda kumba kwavo tonoita zvinoita kuti makarovha dare redu. Handiti kana tapedza izvozvo toenda munovhura doketi pamapurisa. Sumuka henyu muende munodzoka nechishanu chinouya.